Amai Chilimba. Amai Chilimba. Svikai pano. Ah, kwapinda ipi? Ah, sawira ndiri kumbopinda ini. Aiwa pinda yasikana. Ah, ndisuda zvekupinda ini ndoda kutongodarika zvamuri chimwende. Handiti? Ko zviri seiko? Ndiri ready zvangu asawira marova zvenyu. Ah, ko iwe wakadzoka rini? Ndakadzoka last week. Oh. Eh. Wakafamba sei? Ah, ko zvakafamba zvakanaka. Handiti? Itira makangoti ndinoita iyoyo. Eh, Ndo ka- maitira ndakabva ndaita ndikati aiwa. Ndomwana tisawira unondipa zano rakadai. Eh, kaka zano vaviri kana ishamwari. Kavedu. Eh. Shuwa. Asi ndine nhau yandinetsa. Saka ndati ndiuye kwakuti Zvinhu zvinoitwawo varumewo futi so. Kuinda. Handidi kuti ubatikane ka. Ndoda kuti unyatsondinzwisisa. Wozoti sahwira wangu chete handingakubetray. Ehongu. Ndoda kuti pane zvimwe zvinhu zvinenge zvaitika. Isu kwatakabva ndokure tinonyatsozivana. Eh, mashura andakaitirwa nemurume wako. Hanzi izvi. Hanzi "Ah, ndinotonakirwa nemi, ndotokudai. You know what asahwira venyu veve vachembera, hapana chavachanyatso-gona kundiitira. Ndakambogona muchitamba kasong kake papati. Saka mutambiro wenyu uyo ndakabva ndanzwa kuti dai ndamboti tidai dai. Kuita Ndaitamba baba Harare tese pai. Chimutamba mangu ndozvanga kutaura kuti ndaitamba ndichidai dai chiuno ndichidai ndichitamba. Ndozvo saka ndakaona kuti munenge munogona. Saka better nditi sei ndidanana nemi tongorova underground. Saka zvinhu zvangandinetsa kuti ndidaro sahwiri. Saka apindwa nei? Hameno manje. Ko saka inini kana ndachembera iye kureva kuti kuchembera kwangu kwabva kwaita kuti ade iwewe. Ndozvandiri kuti sahwira nyaya yacho iri kutonetsa kuti ndinyatsokutsanangurira asi kuti ndoda kuti undinzwisise. Pane dhiri randaronga manje. Eh. Iwe wochiuya kumba kwangu. Ini ndobva ndamuti kuti auye kumba kwangu. Woona zvakuda kuti tiite. Handiti? Bo. Handiti ka? Eh, Eh, eh. waita hako Ah. shamwari. Unoziva kuti ndozvanga achikuudza kuti zano vaviri. Eh. Ukango usingandide ungaundiudze here kuti Mai. ndiri kuita munhu. Handingambodaro. Let's fix it. Uri sahwira wangu. Aiwa, thank you. very much. Handingambodaro shuwa. Thank you, man. My sweet friend. Shuwa. Okay, saka dhiri racho tekutamba rikandiendi. All right. Okay. Kupinzira foni. Eh, all right, shamwari. Ah. Murume uyu anondishurira ikona. Anonditaurira zvekukura. Nhasi uno ndini ndakunzi ndakura. Ah. Ende unoziva kuti mumwe munhu so hachengeteke so. Munhu wandinochengeta day and night. All right. Bo ndachifunga kuti uchauya ka. Ah, ndandichiuya. Handiti ka? Zvimaswira acho andandichikuita. Eh. Kwakaipa. Saka pakapa. Eh. Zvanoda kuti uite ndoda kuti uchinogeza manje. Ndageza. Vanhu vanobva ndageza but ah. Because kuri kupisa ka. Mazuva kuri kupisa. Saka ndoda kuti uende unogeza. Ah, zvawakazorukwa this time zvakanaka izvi. Ndiani akakurukisa baby wangu? Ah. Tambobuda unotsvaga mari ka kuma sango uko. Ah, rudo runonyatsonakidza nemunhu wezera rako. Kachembere kai kai. Ah, haisi bhoya kanondiita. Chienda unogeza ubva wazviti perfume ncanca. Ah, bo. Saka action 2 minutes, wait. Okay. All right. So. Yo, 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 yo. Ah, ko vanhu vachatova magumbezi. Nguva diki diki iyoyi. Manje mataura vanomaisa pai papa. Ah, anozonoketsa. Sweetie, are you there? Sleeping. Sleeping on it. Okay. Ah, pedza kugeza. Ha! Kuchi? Uri kutsvagei muno chii che? Imi muri kutsvagei muno? Ko iwe uri kutsvagei muno? Uri kutsvagei? Uri kutsvagei muno? Uri kudai? Imi muri kutsvagei muno? Ndati uri kudai muno? Iwe. Nonsense. Unondiita chembere iwewe. Unondiita chembere here iwewe? Sorry, sorry. Ndiri chembere yako. Sorry mudzimai wangu hausi kumbozi chembere, utori kabhebhi kanyama. Ndati uri kudai muno? Unokanganisa imba yeruru muno. Iye ndiye ndiye akatondiudza. Fuck. Ndiye akatondiudza kuti uye. Nonsense. Sure. Ndiye akufurira. Achikufurira kuti chii? Achiti tanzi iye mukadzi wako ichembere uya. Saka uri pai? Uri pai? Uri pai? Sorry mudzimai wangu.